The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi Charlotte Chakabveyo ndiye ari kuturikira chidzidzo chino kuchiisa musign language. Ngoma Givi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu yanhasi musoro wenyaya uri kuti varoi vawanda here kudarika kare part 2. Varoi vawanda here kudarika kare part 2. Mukoma titungamirei. Right, zviri kubva muhurukuro yataita nguva right muchikamu chakapfuura. Takasangana Kristu achiti pane zvichaitika mumazuva ekupedzisira chimwe chichawanda ihosha, urwere. Asi haana kutaura kuti une uchikonzerwa nei. Akangoti unenge wawanda. Nditi wazviona. Saka ukatarisawo zveshuwa unoona kuti mumazuva atiri kurarama kurwara kwawanda. Ende vanhu vari kufa mazera acho kare kwakusingafiwe mazera akadaro. Unosvika kamene unombocherechedza here pamunoenda kumasemitiri muchiviga vanhu. Unoona pagowa pakanyorwa kuti born 1989 died 2004, born 1990 died 2000. Makore acho ekuti munhu paanenge akunyatsokutanga upenyu ipapo ndo pari kubva pauya rufu. Now pane mashoko akaburitswa neveWHO, World Health Organization. Aiti kudzivirira zvirwere zvema-NCD chinhu chakakosha. Ma-NCDs zvinomirira chii kuti vateereri vachi? Zvirwere zvisingatapurirwanwe. Haugone kuti uinacho woti ndofunga chakonzerwa kuti ndaenda kunzvimbo yekuti kana kuti ndofunga ningwende ndinaye ndiye andipa. Zvirwere zvinoita kunge uri kugadzira wega iwewe. Haugone kupomera kuti chatapurirwa chichibva kune mumwe semuenzaniso zvakaita seBP. Haugone kuti ndakaipiwa nemumwe zvakafanana nekuita shuga. Hachisi chirwere chekuti ungati ndachitapurirwa naningi, although kune imwe mhando hayo yeshuga inogona kudaro, but generally tirongoti zvirwere zviri kugadzirika zvega pauri pasina kubva kune mumwe munhu. Gona ndo anonzi non-communicable diseases. Zvirwere zvisingatapuriranwe. Right. Saka veWorld Health Organization vanoti ivo muna 2005 mupasi rese kwakafa vanhu vanodarika 58 million. Vachiurayiwa nezvinouraya zvese. Kuti hondo zvese zvinouraya, zvese zvinouraya, zvisungirira ipapo vese namalaria nezvese, vadhumwa nemota zvese, vakasvika 58 million nekudarika. But vanotiwo pa 58 million vanhu vakafa, 35 million vacho vakaurawa nezvirwere izvozvi kudarika hafu. Anditozvona. Saka kureva kuti pachiverengo vanhu vakafa neBP, vakafa neshuga, vakafa nekenza, vakafa nemastroke, nezvirwere zvemuchipfuva. Saka vanhu ivavo vanosvika 35 million pa 58 million. Andiri kuona. Saka wozoona kuti mugore rinorapfuura 2023 vanotaura vanotiwo kwakafa vanhu vanodarika 60 million mupasi rese. Pa 60 million ivo plus ivavo 40 million vakafa nezvirwere izvozvi, ma-NCD.
Okay. Saka uri kuona kuti tikanga uchiita metsi dzacho zvikamu 60 kubva muzana ndo zvevari kufa nekuda kwema-NCD. Okay. 60% vari kufa nezvirwere izvozvi. Okay. Saka uri kuona kuti zviri kutoenda zvichiwanda, asi chiri kuitika manje Caston ndechekuti pavanhu vese vari kuenda kun'anga mushure mekuviga hama dzavo nevari kuenda kuvavuki kuvaprofita, hapana muvuki kana n'anga ati ambobata kuti uyu hama yenyu wemusanetseke istroke chaiyo chaiyo kana kuti ishuga yanga yakwira. aya inini mugomaka uri kutaura yenyu zviright. Inini ndenjito ishungudza ndinongonzwa kuti asi vanhu mukore uno vachiri kuenderei zvinhu zviya zviya. Orai taura yenyu mugoma chimwe wacho chidzidzo hazvitaurwe kunzi iBP. Asi musha wega wega sekunzwa kwatakaita muchikamu chakapfuura mhuri imwe neimwe inotoone varoi vaya. Maybe mukoma gandimbobvunza mafamilies ngatisiyei kwaenda kunobvunzirwa. Hama yedu yobva yaita temperature iri kuramba kudzika kana BP iri kuramba kudzika, zvinoda kunobvunzira here? Mataura kuti nani communicable because vanhu pavanobvunzira havasi kutsvaga chikonzero, varida konzera. Right. Yeti tiri kuona kuti nyaya dzana BP nemastroke manani communicable hazvitapurirwe. Right. Saka tomboti zveshuwa munhu maenda naye kuchipatara BP yoramba yakakwira haisi kudzika, vanhu pavanobuda vachinobvunzira varida kuti kudii mukoma ndibatsirei mubatsire vari kudzimba, ndimati vanhu vari kubuda seipapo chii chinei chiti mupfungwa dzevanhu ndekuti pafa munhu aroyiwa, ndozviri mupfungwa dzevanhu. Pese pafa munhu pane muroi. Saka tiri kuti mubvunzo uri kuti manje nekuwanda kuri kuita vanhu vari kufa, vari kuremara, vari kuita sei, kuwanda here kwevaroi. Handiri mazviona. Saka uku kuverenga kwatiri kuita ukako kunotsvaga anza pachena varoi. Handiti wazviona manje. Saka iyo anza yauri kubata iyo ikai namatira kuti mabhururu ako azvibate. Aiwa ngoma zvitori clear mukoma. Chete mungoti maybe nini ndiri kunyanya kutora ka ndichingorezina zviri basic. Munzwa zvandiri kutaura kuti ndiri kurezina zviri basic kuti BP yagogo yenge chitonzi iri kuramba kudzika, then after a week vobva vastroke. Sainzi dziri simple dzinototudza kuti BP yapamwe yatsemura tsinga yemumusoro kana kuti mune mafuta ana matsime emusoro, saka munhu adi astroke. Saka handigone kuti munhu ari ndiringotaura mazera ari aenda kuchikoro kuti uti pane chishiri charova munhu ameno kuti muri kundizwe hatigone kuti vakarohwa nechishiri gogo inomo rega tinde pana Muparidzi 10:17 pane pfungwa inobuda ipapo. Muparidzi 10:17 une mufaro iwe nyika kana mambo wako ari mwanakomana wevakakudzwa, kana machinda ako achiita mutambo panguva yakafanira, kuti asimbiswe asingaitire kubatwa. Muchishona iri kuti munhu makakomborerwa kana muine mutungamiriri wekuti haitire mutambo kunakirwa kana kudhakwa. Inenge ichiti you are blessed if your princes kana vachidya vanodyira kuti vawane strength. Yes. When your princes eat for strength. Havadyire kuti vaite nhafu kana kuti vadhakwe. Right. Saka muchirungu inonoburitsa vara rekuti eating for strength. Muchishona hairi kuti kuita mabiko kana kuti kuita mutambo. Saka pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti mukurarama kwatinoita zuva nezuva pane sarudzo dzatinoita. Tinogona kudziita futi muarea yekudya. Handiti wazviona. But sarudzo dzese dzatinoita idzodzo because kuti ugare pasi udye watosarudza toda kudya chakati. Handiti wazviona. Saka hanzi kune vamwe vanogara pasi manje chavanodyira kudyira kunakirwa. Saka kana kunakirwa hachizi chitema. Mwari paakapa vanhu chikafu chaingonaka. Handiti wazviona. Asi vanhu vanoda kuva neknowledge yekuti chinobatsira anakirwe
plus abatsirike muviri uvakwe usimbe. nekuti zvekudya zvinogona kuita zvinhu 2. chese chaunodya chinogona kukoka urwere kana kudzivisa. Handiti wapabata. Saka kana pakasangwarirwa manje pakudya vanhu vakangodzingirira kunakirwa voignora zvimwe zvacho panoita madambudziko. Ndopabata. Saka kudya kwakakosha. Kunoda kucherechedzwa. Muparidzi 7 pavhesi ya12 inoti kudii? Muparidzi 7 vhesi ya12 nekuti uchenjeri chitaviridzo, mariwo chitaviridzo asi kunakisa kwezivo ndiko kuti uchenjeri hunochengeta upenyu hwaiye unawo. Ungade kuisira vateereri pachena kuti chiri kunzi chitaviridzo zvinorevei? Inenge ichiti for wisdom is a defense. Very good. Kureva kuti inodzivirira. Handiti wazvaona ka? Saka munhu anogona kuve neuchenjeri unogona kumudzvengesa zvimwe zvinhu. Even mari inogona kumudzvengesa zvimwe zvinhu. Asi kuziva kwakanaka. Ndo zviri kutaurwa nendima. Kuziva kwakanakirei kunoita kuti uapply wisdom yako zvinoita kuti ugare pari safe. Because kune vamwe kuti mari ainayo ka panze pekuti imubatsire inotonomudhonzera madambudziko. Handiti wazviona. Saka kuziva manje knowledge kwakatikoshera. Saka pamuri kutora knowledge yezvekudya nezvinogona kukubatsira miri usimbe nekutoshandisa mari yacho pauri kutsvaga zvekudya zvako. Pane umwe murume anzi Jethro Close. Jethro Close pane pfungwa yaanoburitsa. Anoti our health depends on how nearly we live in harmony with nature's laws. Utano hwedu hwakatsamirana zvakanyanya kuti tiri kufambirana zvakadii nemirau yakaiswa naMwari munharaunda dzatiri uye pane zvekudya. Wrong habits of eating and drinking as well as the use of refined and adulterated foods are largely responsible for the intemperance, crime and sickness that are a curse to the world. Madyiro asingateedzere mirau iyi yakasikwa naMwari, madyiro anoshandiswa zvinhu zvakasvuurwa zvakasuruka ndiwo ari kuva manyuko ekuti munharaunda dzedu nemunzvimbo dzedu tiwane ugororo hwakanyanya, tiwane umbavha hwakanyanya, tiwane kusindimara kwakanyanya, pamusoro paizvozvo neurwere neundonda hwakanyanya mucommunity. Saka pari kunzi pakudya kudya zvinhu zvisingafaniri kupinda mumuviri kunokonzera kusazvidzora muvanhu. Kureva kuti panotori nekurasika kweunhu. Hasha dzinonyanya. Hanziwo kuparwa kwedzimhosva kumwe kwacho kunobva muzviri kudyiwa nekunwiwa kozoitawo urwere. Handiti wapabata. Saka zvinhu zvese izvi vanhu vanofanira kuti zvigare zviri mupfungwa mavo. Chimwe chiri kuleka muvanhu iknowledge. Ndo inozoita kuti kana vafirwa vati handei tinobvunzira. Vanhu vakagara vachiziva kuti pane madyiro, pane mararamiro anodhonza urwere, vangadai vachitoona kuti zviri kuitwa naCaston izvi acharwara chete mufanawo. Ndoda tikanzwa kamboka musikondipindura apa. Pfungwa yenyu ndiri kugashira ndozviri kutoitika kudzimura uko. But dai muri kunosiya mukana wekuti mazera enyu. Because mazera evechidiki mukoma kutanga kumagrade 7 grade 6 kunodzidziswa inonzi digestive system nezvedhayeti zvamuri kutotaura izvi zvinototichwa zvekuti kwandiri munhu ane 25 years 30 years mukomaka handifunge kuti akaita hama yastroke anonobvunzira mukoma. Imimi muri kuasuma kuti tese tiri mazera enyu. Muri kuona problem. Mirai timbonzwa kambo vateereri tiri pachidzidzo. Varoi vawanda here kudarika kare part 2. Regai timbonzwa rwiyo. Tisachemu zvinhu
zvese nechidziviriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Chidzidzo chedu chiri kuti varoi vawanda here kudarika kare part 2. Varoi vawanda here kudarika kare part 2. Manzwa zvandandataura mukoma. Ndazvinzwa kasoni. Unoziva kuti mibvunzo imwe yaunobvunza tiri mustudio inondishamisa. Iwe unokemba nevafana iwo. Mayupi chaiwo. Right. Tonzwa vachitaura kuti pastor zvandiri kuita izvi ngoti pana mainini wedu kana kuti pane tete wedu. Vari kurivei? Kutoriwa kuti vari kuti kuna tete wedu vanoroya ndosaka ndiri kunzwa zvandiri kunzwa. Handiti wazviona. Asi iwe uri kuti vanoziva. Saka ukaona munhu achitadza kuapply knowledge mukoma nyongo unoziva nyongo woita 3 days uine nyongo unonobvunzira here? Aiwaka ndikutaura kuzera redu isusu gandikudze hanzi hatibvunzire tiri kuziva kuti pane zvakanganisika pamwe pane zvandakambodya kana chii tinee tichitozviziva imimi mazera echikuruka maybe because nguva yamadzidza sub A sub B pamwe education yenyika yanga isingaise zvakanyanya but generally zvandiri kutaura mukoma ndezvekuti macomplications ema-NCD kune munhu ari general hazvidi kubvunzira mukoma. Inyaya ye-lifestyle. Iwo kana kuti uri kungoti hedu nyaya itanda vari mustudio asi unoziva iwo tinotombogurukura kasitoni tabva kumisangano nevafana taura kuti vafana pavanouya kuzonamatirwa paya paya inyaya dziyo kana pavari kutumira mameseji pamafoni chaipo anenge achitaura unotozoita wokudzora uchitoona kuti pfungwa dzake dziri kuti karwariro kandiri kuitaka izvi ndezvekwatete izvi ndezvekwamainini. Maybe vateereri panopera chidzidzo chino munongoresponda pafone number dzichapiwa napastor Rodzi kuti nyaya iri kutaurwa napastor Rodzi ndo zviri kuitika here kumaraini kuti patiri kusangana neurwere uhu nehurema hwakadai nentufu dziri kunyanya zviri kukonzerwa nema-NCD vanhu idi here kuti vari kunobvunzira vanhu vari kupomerana uroyi here ndimuri kudzimba ikoko kwatatera muzotibatsirawo pamuchapiwa phone number napastor Rodzi. Yes. And Jethro Close anoenda pamberi anoti ndoda kuverenga panapa the food question has not been given its deserved place in the medical world. Nyaya yemadyiro nezvekudya zvacho zviri kuita kunge iri kupiwa mukana muduku patinotaura nyaya dzeutano nedzekurapwa kwevanhu. Now zvimwe zvaari kuburitsa ndezvekuti chero panotrenwa machiremba paya paya ati chiremba anogona kudzidziswa kuti physiology yemunhu munhu akamira so pane tsinga inobva apa ichienda kuziso imwe inobva apa inoenda kunzewe iyi inozodai so mhino nemapapu zvakakonekita so agodzidza zvese zvagodhirowa madiagram asi Jethro Close ari kuti chimwe chinhu chiri kuleka mumasirabhasi avo kunyatsoratidza pachena connection iri pakati pezvekudya neutano. Handiti wazviona zvekuti kunotozonotsvakwa mishonga yekuzobaya kurivhesa zvimwe zvinhu asi chakonzera chaicho iri nyaya yezvekudya. Saka ari kuti nyaya yezvekudya haisi kupiwa nzvimbo yayo. Anoenda pamberi achiti we are what we eat. Tiri zvatiri kuburikidza nezvatinodya. Saka anoti we should eat to increase our strength. Tinofanira kudyira kuti tiwane simba mumiri. Preserve health and life. Nekuchengetedza utano tova neupenyu. Diseases and illness would be rare if our bloodstream was pure and our body was not full of waste matter. Zvirwere nehundonda hanzi zvingadai zviri zvishoma dai kuri kwekuti ropa remumuviri medu rakachena harina tsvina nezvinokanganisa urwere waive ushoma ende taigara takasimba. Saka nyaya
kurwara kwakawanda nekukanganisika mukurarama kuri kuuya muarea yekudya chaiyo chaiyo. Tisati tatombonotsvaga kuti mai nini vanoroya here, baba munini vane chikwambo here panyaya yekudya chaiyo chaiyo. Umwe chiremba anonzi Alexander Scos anga ari family therapist. Saka ukanga uchiverenga mubhuku yo Health in Your Hands, Alexander Scos akamboshanda nevana vaienda mumajeri. Unoziva kuti kuna vamwe vana vaya vanoita misikanzwa yekuti vanopedzisira vatoenda kumajeri avana kuna ana America. Saka akaenda mumajeri akati kuti ndokunochinjira vana, akaswesa vana muzviboka zviviri, ndokusiya rimwe boka richidya chikafu American Standard Diet chinongodyiwa mudzimba chavanongopiwa kujeri ikoko. Madi ungoti Western Standard Diet. Regera zvese zvinongoita. Saka vari kudya chikafu chiya ndobva atora rimwe boka ndokuriisapo. Mune rimwe boka rechipiri akavabvisira junk food inodyiwa nevamwe ava. Junk food ndo zvikafu zvakaita se une varara waibhucharisari kuti chikafu chakasurudzwa chakasurutswa, chakasvuurwa, chakawanzwa shuga, chakawanzwa mafuta, zvese zvinozangana chine machemicals ndo generally chabviswa zvizhinji zvine utano. Saka ndokuchibvisa chikafu chechi ndo chinodyiwa mudzimba, ndo standard diet muwestern Greek cultures. Saka akavabvisira icho ndokutanga kuvapa chikafu chiri wholesome. Saka zvakaonekwa mushure menguva ndezvekuti vana vakakorektirwa chikafu vakapiwa chikafu chiri right hanzi vakakurumidza kurifoma, vakadzokera kumba vatoo vanhu kwavo nekuchinjirwa zvekudya. Vamwe ava vakakondinya vakadaro. Hana kugumira ipapo. Paiuya vamwe vanhu vainge vane madambudziko mumichato yavo, marital problems. Vamwe vanoda kutorambana chaiko. Saka Alexander aisvotanga vati ndinyorerei zvamunodya kumba. Aiwa, zviri standard vanhu kana vaida kurambana unotanga nekubvunzwa kuti vati chii kwamuri, imi mavapindura sei? Iye akatangira pachikafu. Vonyora. Saka aizoti kana vapedza kunyora aivasuggestira diet yabvisiwa junk food yavaidya kudzimba kwavo. Hanzi mamereji mazhinji akanokorekta madyiro avo, ukama hwavo hwakagadzirika, michato ikararama. Saka pfungwa dzinobuda apa ndedzekuti kudya kunofambirana nebehavior. Kudya zviri kutodyiwa chaizvo zvinogadzira hunhu muvana hunoita kuti paite madambudziko, vaite misikanzwa nekusateerera. Moti munhu ari kunamatira kuti Mwari, toda kugara zvakanaka nemurume wangu, toda kugara zvakanaka nemukadzi wangu, asi zvavanotenga vachiswesa patafura zvinokurudzira kunetsana nehasha. Mirai, ndoda kungoona ndiri kufolowa kana zvisiri kuenderana nechidzidzo munondiudza. Pane mamwe families ekuti vanenge vaine mwana musikana, pamwe ari form 2 kana form 3, mwana anenge arura munyaya dzevarume, ari mwana wechikoro kudaro, ari kuita bonde, ari kudii, zvekuti kune mamwe mafamily manje ekuti havaite zvakaita mati anonzi Alexander Scos zvekutanga kuti muri kudyei, vanongotanga nekuti ane shaira tete ameno kuti ndafolowa mushe kuti mafamily akadaro vasati vamhanyirira kuti akaroiwa natete kana kupiwa shaira tete, ngavamboona kuti vana vavo mateenagers vari kuvapa chikafu chakaita sei. Iyo nyaya yawaunza pabonde vanodzidzisa vanoti vana vakapuwa mafuta ayaya emumhuka akawanda, cholesterol ikawanda, zvinosumudza havi yebonde kubva vari vadiki. Saka vana vakawanzirwa, isusu pataikura mainzi vana vadiki hamudye mhodzi yezai
Andi zai rikabhoiriswa ngoma kuti taurai nelanguage inobatwa nowafanwa wangu modzi yezai kudai inonzi yoko ingoti mai mukati modzi yezai ngoma inonzi yoko isakakura tichiti modzika uvezvaiti kana warimenya so wobvisa yoku iyaya wopa vakuru. Okay. Asi iye zvino izvi ndopata kuzoona kuti muyoku muya makawanda mafuta kunyanya saka vakuru vaiziva kuti zvine zvazvinosumudza muvana handiti wazviona. So tikuwirirana kuti food inoumba behavior inoumba hunhu inotokuwedzera hasha mumunhu. Okay. Handiti wazviona. Now ndoda kuti undiverengere Vatongi 13 vhesi ya3 kuenda pa5 nevhesi 13 na14. Judges chapter 13 verse 3. Mutumwa waJehovha akazviratidza kumukadzi uye akati kwaari, tarira zvino iwa ubereka una mwana, asi uchava nemimba nekubereka mwanakomana. Naizvozvo zvino chichenjera hako kuti urege kunwa waini kana zvimwe zvinobata kana kudya chinhu chisina kunaka, nekuti tarira uchava nemimba nekubereka mwanakomana. Musoro wake haufaniri kuveurwa, nekuti mwana uyu unofanira kuva munazari waMwari kubva padumbu ramai vake. Iye uchatanga kutonga nekuponesa Israeri pamaoko evaFiristia. Verse 13. Mutumwa waJehovha akati kuna Manoa, mukadzi ngaachenjere pamusoro pezvese zvandakamuudza. Haafanire kudya chinhu chipi nechipi chinobva pamuti wemuzambiringa. Haafanire kunwa waini kana zvimwe zvinobata, kana kudya chinhu chisina kunaka. Ngaachengete zvose zvandakamurayira. Uchaona kuti kwaIsraeri kwaiti kana kwaakuda kuberekwa mwana akatsanangurika akatsaurwa naMwari, ngirozi yaituma kuzorayira vabereki diet. Handiti wazviona. Asati atombozvarwa mimba isati yabata. Now uchaona kuti amai kana vakave neutano pakunozvara mwana mwana anobudawo aine utano. But unoona kuti pavanhu zvinowanzokukosheswa kumhuka vanochengeta zvipfuyo vaya kana vaine mabreeding parents dzavanoti idzi ndo dzinovaberekera mhuru dzavari kuda, chikafu chadzinodya chine chakatsanangurika chakatsaurwa. Asi kana vakuuya kuvanhuka baba vanongodya chero zvadyiwa, amai chero zvadyiwa, otozoona paane mimba mumba. Alright, Ngoma. Ndiri kuona pane time dzedu pfungwa yenyu ndainzwa. Muri kuti here imi mati breeding emhuka but kuvanhu tinotobara vana. Muri kuti here vanhu vatanga imba yavo pavari kufunga vachironga mhuri yavo kuti dai Mwari atibatsira nemwana, ngavatange futi kutokoshesa kuti tiri kudyei kuti mwana ye agobuda neunhu hwakanaka. Aiwa apa imbondibata wabata ndizvo chaizvo izvozvo, nekuti kaunhu kachabuda nemwana uyu because ezvinomukoma zvawanda kuti kune vana vanotongozvarwa akaremara. Zvimwe zvacho ukazviratidzwa pamatelevision makensa unonzwa tsitsi. But zvandabata ndezvekuti vana ivavo mimba iyoyo haina kuroiwa nevaroi. Chimwe chinogona kuva chakatoitika madyiro aiita maparents vari tu. Right. Uri ipapo kunonzi mwana akadya zvakanaka. Vanoti mazuva akakosha anofanira kucherechedzwa zvekudya zvemunhu mazuva ake 1000 ekutanga kurarama. Anosanganisira 9 manzi dzemudumbu ne2 years dzinoteera. Ngazvinhu zvakanaka. Ipapo akapuwa zvekudya zvakanaka hanzi kurwara pamwana iye kunoita kushoma. Plus kana akuzoenda kuchikoro performance yake inenge yakanaka. Paanokurawo hanzi anobudirira zviri nyore munyaya dzezveupfumi. Saka kumwe kunetseka kuchikoro nekumwe kuti munhu anenge achingodzingaira chiro chaita hazvibudirire. Unozoona vanhu vanenge vakuti ndibaba munini vane chikwambo, izvo ayewa akakuvarira uko kumimba kwamai zvakadyiwa naamai. Alright, Ngoma, it's okay. Point ndainzwa vateereri tatiri muchidzidzo varoi vawanda here kudarika kare. Phone number dzamakupiwa naPastor Rodzi, whether vana vari kuzvarwa vaine urema kana kuti unozoya akura, hosha dzichiwanda, rufu ruchiwanda,
varoyi here vawanda kudarika kare? Mhinduro iri kuti varoyi vagara variko, asi chiri kuwedzera urwere, urema nekufa madyiro edu, nekuti tiri zvatiri kuburikidza nezvatinodya. Mubvunzo uya musakanganwe kupindura pafoni wekuti ndizvo here zviri kuitika kumaraini kwamuri, kuti pamuri kusangana nevanhu nemacomplications abuda muhurukuro iyi, vanhu vari kunobvunzira kun'anga nevaprofita. Tichiri kudare here kumaraini uko vanhu vaMwari? Tipindurei pafoni nhamba dzamaakupiwa napasta 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909 095 0775 909 095. Mwari vakuchengetei, tigosangana muchikamu chinotevera. Nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini etungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga